vafambi vese kutungamira zvampupurizo zvisingazodzimi kujeka kwangu kunotipenyera ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo ndipe mazviyo Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri ndinofamba naro rinditseure nezvakaipa mwenje weruponeso munedima kundipangidza nzira kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri mwenje weupenyu usingagumi newakanaka rindiratidze rujeko rwaJesu rindionese mbiri kudenga ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo ndipe Bhaibheri masoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerudo zvese zvakumbanamo. Makadiwa na Mwari, makadiwa na ekumusha, toda kutenda Mwari nekutisanganisa kwatita panguva dzino kuzodzidza zvimwe zveukuru hwake. Panguva dzino toda kudzidza pamusoro penyaya ine musoro wenyaya unoti zviviri zvitatu zvinodzivisa munamato. Zviviri zvitatu zvinodzivisa munamato. Ndichiwimba kuti kwose kwatiri tinonamata, kwose kwatiri tinotaura naMwari. Tichaverenga chii chinonzi munamato. Munamato inzira yatinoshandisa kutaura naMwari. Munamato inzira yatinoshandisa kukomuniketa naMwari. Ende nzira iyi hatisi isu takaironga, hatisi isu takaigadzira. NdiMwari wakaironga nekuigadzira kuti tigotaura nawo kubudikidza nemunamato, tigotaura nawo kubudikidza neprayer. Ende naMwari wacho anotovimbisa kuti kana mukanamata ndinonzwa munamato, kwete kunzwa chete asi nekupindura munamato. Mukaverenga kuna Jeremiah chapter 33 verse 3, Jesu anoti danai kwandiri ndichakupindurai ndigokuratidzai zvakawanzika zvenyika ino. Danai kwandiri. Jesu akuti kana mukadana ndinoresponda, handirambi ndakanyarara, ndinopindura ndigokuratidzai zvakawanzika zvenyika ino. Mukaenda kuna John chapter 14 verse 13 inoti chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita
kuti Baba vagokudzwa mwanakomana. Chinhu chipi nechipi chamunokumbira muzita rangu ndichachiita kuti Baba vagokudzwa mwanakomana. Chipi nechipi means anything. Chose chamafunga kukumbira muzita rangu inini Jesu ndichachiita kuti Baba vagokudzwa mwanakomana. Zvisinei nezera kuti chakakura zvakadini kana kuti chidiki zvakadini, zvisinei neuremu kuti chinorema zvakadini kana kuti chakareruka zvakadini, zvisinei neprice kuti chinodhura zvakadini kana kuti chakachipa zvakadini, kana riri dambudziko, zvisinei nekuti rane makore mangani, mazuva mangani, masvondo mangani kana makore mangani, as long makumbira muzita rangu inini Jesu ndichazviita kuti Baba vagokudzwa mwanakomana. Mukaverenga kuna John chapter 14 verse 14 ikuti kana muchikumbira chinhu kwandiri muzita rangu ndichachiita. Tine mavhesi mazhinji hatingamapedzi ose anotsigira kuti kana tikakumbira kuna Mwari, tikanamata kuna Mwari, Mwari vanopindura munamato yedu. Uye tine muenzaniso muzhinji evamwe vanhu vakanamata Mwari wakapindura munamato. Tine muenzaniso waHana. Hana akanamata achikumbira mwana mukomana, Mwari vakamupa mwana mukomana. Tine muenzaniso waMozisi pagungwa dzvuku paye zvaoma, mberi kwaita gungwa, kurutivi kugomo, kurutivi kugomo. Kumashure hondo yaFarao ririma, vana vaIsraeri votanga kuchema nekutukirira Mozisi. Mozisi akanamata kuna Mwari, Mwari wakanzwa munamato, gungwa rikatsemuka, vana vaIsraeri vakapfuura. Tine muenzaniso waElijah ari pakati pevaprofita vaBhaari, akanamata, moto ukaburuka kubva kudenga akatora vaprofita vaBhaari vose akavaparadza. Tine muenzaniso waDhanieri akandwa mugomba reshumba, shumba dzaiva dzine nzara dzikasamudya. Tine muenzaniso mizhinji iri mubhaibheri inotsigira kuti kana tikanamata Mwari vanonzwa munamato. Asi muchaona kuti kunyange zvakadaro kune hama dzedu zhinji dzinochema-chema dzichiti ini ndanamata, ndatsanya nekutsanya, kukwira makomo, kuendawo kuma all night prayer ndichinamata, but hapana chiri kuchinja. Zvinhu zvingoramba zviri still, hapana chiri kuchinja. Mwari wachiri kunzwa here munamato? Ivi zvamunotaura kuti Mwari unopindura munamato, wachiri kupindura here? Sei kwandiri zvisiri kuitika? Mukaverenga kuna first, saka toda kuti tipindure mubvunzo uyu. Zvinoita here kuti munhu anogona kunamata Mwari wagorega kupindura munamato? Zvinoita here kuti munhu anogona kunamata Mwari wagorega kupindura munamato? 1 Samuel chapter 28 verse 6 inoti Sauro akabvunza Jehovha, Jehovha haana kumupindura kunyange pakurota kana nendimi kana nevaprofita. Zvikanzi Sauro akabvunza Jehovha, Sauro akanamata achibvunza Jehovha, asi Jehovha akasamupindura. Saka zvinoita kuti unogona kunamata Mwari wagorega kupindura munamato wako. Zvinoita kuti unogona kunamata Mwari wagorega kupindura munamato wako. Saka zviripo here zvinokonzeresa kuti Mwari wasapindure munamato? Kana kuti zviripo here zvinodzivisa munamato? Mukaverenga kuna John chapter 15 verse 7 inoti kana muchigara mandiri nemashoko angu achigara mamuri, muchakumbira zvamunoda muchazviitirwa. Saka vhesi riri kuti kana muchigara mandiri nemashoko angu achigara mamuri, zvikange zvine setup yakadaro, mukakumbira muchazvipiwa. Nemamwe mazwi vhesi riri kuti kana musingagari mandiri nemashoko angu asingagari mamuri, zvikange zvine setup yakadaro, izvozvozvo zvinodzivisa munamato. Saka usati wablema Mwari, usati wakomplena, tanga watarisa kararamiro kako kauri kuita kuti uri kugara muna Mwari here, nemashoko ake ari kugara mauri here. Ukaona zvisina chimiro chakadaro, chibva waziva kuti chiri kutungamirira muupenyu hwako haasi Mwari, chiri kutungamirira muupenyu hwako haasi Mwari. Pane mweya wakaipa uri kukutungamirira, nekuti zvinooneka kuti chiri kutungamirira muupenyu hwako chii, nekuti zvaunoita kunze munongedzo zviri mukati. Hapana paunoita zvakaipa, hapana paunoita zvakanaka mukati makanaka, hapana paunoita zvakaipa kunze mukati makanaka. Zvaunoita kunze munongedzo zviri mukati. Hapana paungaba uchigara muna Mwari nemashoko ake achigara mauri. Hapana paungaita upombwe uchigara muna Mwari nemashoko ake achigara mauri. Hapana paungagare pasi
kunyeva vamwe vanhu, uchigara muna Mwari nemashoko ake achigara mauri. Ukaona zvakadaro zvichiitika, isaini yakakura inoratidza kuti ari kutungamirira muupenyu hwako haasi Mwari, ari kutungamirira upenyu hwako ndiSatani. Ukaverenga kuna Isaiah chapter 59 verse 1-2 iri kuti, tarirai ruoko rwaJehovha harina kupfupikiswa kuti rukoniwe kuponesa, nzeve yake haina kuremerwa kuti ikoniwe kunzwa. Verse 2 yobva yati, asi zvakaipa zvenyu zvakakuparadzanisai naMwari wenyu, zvivi zvenyu zvakakuwanzirai chiso chake kuti aregere kunzwa. Saka panapa zviri kunzi, pai patinonamata, pai patinotsanya, Mwari woita sevasina kunzwa munamato. Hazvirevi kuti ruoko rwake rwapfupikiswa, haachagoni kubatsira. Mwari wachiri kugona kubatsira, Mwari wachiri kugona kuponesa mumwe nemumwe. Pai patinonamata tichikwidza makomo, tichienda kuma-online, tichienda maprayer band, tichitsanya, hazvirevi kuti nzeve dzake dzaremerwa. Mwari haachagoni kunzwa vanhu vawandisa. Chero tikanamata tiri 100, chero tikanamata tiri 1000, tiri million, tiri quadrillion, tiri trillion, panguva imwe chete, Mwari wanonzwa munamato womumwe nemumwe sekunge ndiyega ari kunamata. Mwari wachiri kunzwa munamato, asi chakonzera kuti Mwari wasanzwe munamato. Verse 2 yati, asi zvakaipa zvenyu ndozvasvika zvikaparadzanisa munhu naMwari, zvikanowanza chiso chaJehovha kuti munhu asaone chiso chaJehovha, zvikavhara nzeve dzaJehovha kuti asanzwe kuchema kwedu. Saka zvakaipa ndozvasvika zvikaparadzanisa munhu naMwari, ndizvo zvakonzera kuti Mwari wasanzwe munamato. Saka usasununguke kugara mune zvakaipa, usasununguke kugara muchiwi. Chinhu chaungafanira kuwenga pasi penyika ino chiwi, nekuti chinoparadzanisa naMwari. Chinoparadzanisa naMwari, Mwari wagorega kunzwa kuchema kwako paunonamata. Saka tisasununguke kurarama muchiwi. Point number 2, Jacob chapter 5 verse 16-18 ikuti, naizvozvo reuranai zvivi zvenyu, munyengetererane kuti muporeswe. Kukumbira kwemunhu wakarurama kune simba guru pakubata kwako. Eria vakanga ari munhu wakaita sesu, akanyengetera nemunyengetero kuti mvura irege kunaya, ikasanaya panyika makore 3 nemwedzi 6. Akanyengeterazve, denga rikanayisa mvura, nyika ikabereka zvibereko zvayo. Saka panapa zviri kunzi panapa, naizvozvo reuranai zvivi. Mwari wari kuti reuranai zvivi. Kune mumwe munhu wawakatadzira, ndokunonzi kureurana zvivi. Enda kwaari kunomuudza kuti, hama yangu paya ndakakukanganisira, ndinokukumbira kuti undiregererewo. Kune wawakatadzira zvakare, enda kwaari kunomuudza kuti, hama yangu ndakakutadzira. Kune akakutadzira zvakare, enda kwaari kunomuudza kuti, hama yangu paya zvakanditira hazvina kundiitira, asi handina kuuya kuzoti tirwe, ndauya kuti tiyanane, tiwirirane. Akasanzwa, Bhabheri rinoti tora mumwe wepiri, akasanzwa, tora wetatu, akasanzwa, chimuendesa kuungano, akasanzwa, chimutora semuhedheni. But zvose izvi Mwari wari kungoti, itai effort kune munhu wawakatadzirana naye. Itai effort kune munhu wawakatadzirana naye. Kana anzwa, womuregerera. Kana wamuregerera, wochienda kuna Jesu, woti, Mwari, chindiregererai sekuregerera kwandaita uyo wandatadzira. Ukaenda pamunamato watenzi, Jesu anoti kana muchinamata, tiregerere zvivi zvedu sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Nemamwe mazwi Jesu ari kuti, panyaya yekuti ndikuregererei, setai mega munoda kuti ndikuregererei sei? Nekuti mukaverenga kuna Matthew chapter 6 verse 14 inoti, nokuti kana muchikanganira vanhu kudarika kwavo, Baba venyu vari kudenga vachakukanganira kudarika kwavo. Verse 15 yobva yati, asi kana musingakanganiri vanhu kudarika kwavo, Baba venyu havangakukanganiriwo kudarika kwenyu. Saka Jesu ari kuti, regererai kuti ini ndigokuregererai. Kana musingaregereri, ini handikuregererei. Saka Mwari wari kuti, kana waenda pamunamato, woti Ishe ndiregererei sekuregerera kwandita vanotitadzira. Jesu anongotarisa pafeyo rako kuti unoregerera sei. Wozoona pane vamwe vanhu wavakati ningi ndinomuregerera, ningi ndinomuregerera, asi ningi handimuregereri. Mwari vanongotedzerawo sezvawataura kuti ningi ndichamuregerera, naningi ndichamuregerera, asi iwe handikuregereri. Wozoona kune vamwe vanhu wawakatobloka, hautauri nawo, pamaWhatsApp wakatobloka, haudi kutaura nawo, hama neshamwari dzausingade kuonana nadzo because dzakatokutadzira. Mwari vanongoenda zvakati pafeyo rako, woona kuti pana mwana wakatoti rangu gumbo iri haritsike kumba kwako, naMwari wanoti ho rangu gumbo haritsike kumba pako. Vamwe wakatoudza kuti usasvike kumba pangu, kunyange ndikafa panhamo usatsike.
naJesu anongotiwa changwe newewo handitsike pamba pako kusvika paunofa, handitsike pamba pako. Mukaenda pane dzimwe nzvimbo, Jesu anoti pane vamwe vachagara kurudyi, vamwe vachagara kuriboshwe. Wari kurudyi wachanzi naMwari, imi makandiona ndine nzara mukandipa zvokudya, mukandiona ndisina kupfeka mukandipa zvokupfeka, mukauya kujeri mukandishanyira. Wobvunza kuti naIshe, takazviita kupi? Zvikanzi pamaitira awa maitirawo neni. Saka Jesu ari kuti chaunoitira kumunhu uri kuitirawo naMwari. Saka Jesu ari kuti kana usingaregereri, neni ndicharegerawo kuregerera, nekuti zvauri kuitira vanhu uri kuitirawo neni. Wawakabhuloka kumba kwako, neniwo ndichakubhuloka. Wawakati usatsike kumba kwangu, neniwo handichatsika kumba kwako. Wawakati handitsike kumba kwako, neniwo handichatsika kumba kwako. Zvaunoitira vamwe ndozvandoitira vamwe. Saka kusaregerera kunodzivisa munamato. Zvikanzi panapa, kana maregererana, makumbirana ruregerero, wamuregerera, munamato wako unove munhu akarurama. Ndo pari kunzi munamato wemunhu akadaro munamato une simba. Munamato wemunhu akarurama unodzinga madhimoni. Munamato wemunhu akarurama unosvinudza mapofu. Munamato wemunhu akarurama unotosanza zvirema. Munamato wemunhu akarurama une simba guru. Pabhanzi panapa, Eria aiwa munhu akaita sesu. Nemamwe mazwi Jesu ari kuti kasikiro kandakaita Eria ndo kasikiro kandakakuitai. Hapana zvandakaisa muna Eria zvandisina kuisa mamuri. Hapana zvandakangosika ndakaita Eria ndezvamuri. Nemamwe mazwi Jesu ari kuti zvakaitwa naEria izvi nemi munozvigona. Munyika muno masaindisi anogona kuti guri rino kune nzara. Kana muchiregerera munogona kunamatira mvura ikanaya. Masaindisi achiti hakuna mvura kune nzara. Nekuti zvakaitwa naEria nemiwo munozvigona. Kana Eria akanamata mvura ikanaya, nemiwo munogona kunamata mvura ikanaya. Any situation munogona kuinamatira ikaita zvakanaka. Ndosaka muchona kuti pane dzimwe nzvimbo Jesu anoti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakazvininipisa vakadana kwaari, ndichanzwa kuchema kwavo. Kana vanhu vangu vakazvininipisa, zvikureva kuti chinomisa munhu kusazvininipisa. Saka Mwari panapo ari kuti kana mukaregerera ndinonzwa kuchema kwenyu. Saka chimwe chakonzera kuti Mwari watoisa waasi kunzwa kuchema kwedu inyaya yekuti hatisi kuregerera. Kusaregerera kunodzivisa munamato. Munhu anoenda kunonamata ane zibunduso, aine dzimwe hama dzaasina kuregerera, achitorovera pasi kunge nhingi handimuregereri, kunge nhingi handimuregereri. Uchina unonamata kuna Mwari, wosvika kuna Mwari, Mwari ndiregererei. Vamwe vacho makatoti handina basa naye, handitauri naye, haasi andipa mweya wekufema. Unozviziva here kuti Jesu wakasiya kudenga wakadzika panyika pano kunofira munhu wauri kuti hauna basa naye, haakupe mweya wekufema, asi muridzi wemunhu iye ndiye anokupa mweya wekufema. Saka kusaregerera kunodzivisa munamato. Point number 3 iri kutiyo kuna Zvirevo chapter 28 verse 9, unoramba kunzwa murayiro nenzeve yake, kunyange nemunyengetero wake unonyangadza. Zvikanzi unoramba kunzwa murayiro waMwari nenzeve yake, kunyange nemunyengetero wake unonyangadza Jehovha. Kubohwa Jehovha. Munhu anoramba kunzwa murayiro wake. Ene munosona kuti chimwe chikunzwisa panapa ndechekuti wazhinji wakuparidza kuti vanhu varege kuteerera murayiro yaMwari. Murayiro hakusisina, yakareva pamuchinjikwa, ticharame pasi pemurayiro. Vhesi riri kuti unoramba kunzwa murayiro waJehovha, nemunamato wake unonyangadza. Zvekuti paunonamata, uchinamatira chinhu chiri siriyasi, Mwari unenge achiti kundinyangadza. Dai ungori umwe munhu wanyarara, wapedza kunamata kwako wanyarara, uchinyangadza Jehovha, nekuti unoramba kunzwa murayiro waJehovha. Unoramba kunzwa murayiro waJehovha, nemunyengetero wake unonyangadza. Saka munhu asingachengeti murayiro wake, kusachengeta murayiro waJehovha kunodzivisa munamato. Saka maprofita enhema anokudzidzisai manje kuti musachengete murayiro. Hai, charame pasi pemurayiro, haricharame, kuitira kuti imika munenge makudhipenda kwavari, vachishandisa mishonga yavo kwavari. Nekuti vanoziva kuti mukangochengeta murayiro yaMwari, mukatanga kungoteerera Mwari, Mwari vanonzwa munamato enyu, Mwari vanonzwa kuchema kwenyu. Saka vanogara wagadzira nzira dzekuti pasave nerelationship imi naMwari, pasave necommunication. Musachengete murayiro yaMwari. Mukaenda
Jacob chapter 2 verse 10 inotobudisa pfungwa yekuti aputsa mumwe aputsa yose. Muchaona kuti kune vazhinji vanoti tinochengeta murayiro, but pane mumwe murayiro wasingachengeti. Vamwe vacho vanoba vachitochengeta murayiro, imwe yese anoita but achiba, imwe yose anoita but achiita upombo, imwe yose anoita asingachengeti sabata, imwe yose anoita but asingaremekedzi vabereki. Bhaibheri riri kuti aputsa mumwe aputsa yose. Kana uchida kuchengeta murayiro, chengeta yose. Mwari vari kuti ngatichengetei murayiro yaMwari. Point number 4 chinodzivisa munamato. Matthew chapter 21 verse 22 iri kuti nezvose zvamunokumbira muchinyengetera kana muchitenda muchazvipiwa. Mark chapter 11 verse 24 vyati saka ndinoti kwamuri zvinhu zvose zvamunonyengeterera nokukumbira tendai kuti mazvigamuchira mugozviwana. Saka chimwe chinhu chinodzivisa munamato kusatenda. Pana pati kudzidziswa kutenda. Mwari ari kuti zvose zvamunonamata tendai kuti mazvigamuchira kuti mugove nazvo. Saka chimwe chinhu chakonzera kuti tisave nezvimwe zvinhu zvatakanamatira kusatenda. Vazhinji vedu hatitendi, tonamata takavhara ziso 1 rimwe takavhura zvikaramba, ndoenda kwaprofeti nhingi zvikaramba, ndoenda kun'anga zvikaramba, ndiri kunoba, tonamata tine imwe option tisisina kutenda. Kusatenda kunodzivisa munamato. Saka chimwe chamisa munamato wenyu kusatenda. Mwari kuti zvose zvamunonyengetera nokukumbira tendai kuti mazvigamuchira ndokuti mugove nazvo. Saka chimwe chakonzera kusatenda, Mapisarema chapter 4 verse 1 ikuti ndakarindira Jehovha akarereka nzeve kwandiri akanzwa kuchema kwangu. Chimwe chinoita kuti munamato yedu ipindurwe kumirira vana vaMwari. Kune vazhinji vasingagoni kumirira, vanopedzisira vabata zvakaipa nenyaya yekusamirira. Vamwe vakapedzisira vatinoromba nenyaya yekutadza kumirira. Vamwe vakapedzisira vaakujeri nenyaya yekutadza kusamirira. Vamwe vakapedzisira vafa nenyaya yekutadza kusamirira. Bhaibheri riri kuti rindira, mirira. Mhinduro yaJehovha hainonoki asi inouya nenguva dzakafanira. Last but not least iri kuti ita action. Zvimwe zvinhu zvinoda action wana Mwari. Yesu uri kunamatira basa, kanda kama CV. Yesu uri kunamatira mukomana, ukunamatira musikana. Paunokwidza gomo kunamatira mukomana, paunokwidza gomo kunamatira musikana, iwe wakane nguva yekudzika kunotsvaga musikana wacho. Ita action. Hauyi uri mumba wakarara. Ita action. Zvimwe zvinoda action. Mwari wekudenga vakukomborerei. Iye akanyemwerera kuti nawa mumatambudzo muchinjika unondisimbisa mune upenyu venyu mukutarisa muchinjika Kristu upenyu Mchinjiko ndosimbira muchinjiko